Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Mwenzi makadii zvenyu mukomanashi. Ininiwo ndiri kuda kutaura nyaya yangu iyo yakakonzeresa kuti ndinge ndichizosiya musha wangu uyo wandainge ndichida. Mukoma, pane chimwe chinhu chinoitika muupenyu kana ukagara waona umwe munhukadzi ava kudanana nemurume wako. Ziva kuti munhu iyeye anenge atozvipira kuti uende 6 feet underground, because kana munhu achiziva kuti munhu uyu wandiri kudanana naye munhu ane murume wake, decision iyoyo inozokonzeresa kuti munhu ange achiita sarudzo iyoyo yakangofanana nekuuraya munhu. Unenge uchitoziva kuti mukadzi wemurume uyu wandiri kudanana naye, the day racho raanozozviziva kuti ndini ndiri muprocess yekuti ndinge ndichimutorera murume wake, ndo the day mwoyo wake waunoparara. Zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndakadanana nemurume wangu uyo ainge akamboroora before ndokubva azorambana nemudzimai wake. Iye ainge achindiudza kuti ainge akabata mudzimai wake aine chikomba. Saka murume uyu paakandiudza history yake, ndakabva ndatangawo kumunzwira tsitsi, even though at that time ndainge ndiri musikana uyo ainge akazvichengetedza, even though kumashure uko ndaiva neumwe mukomana wangu wandainge ndakambodanana naye. Ndakazoroorwa nemurume uyu wandainge ndabva mukusangana naye mugore ra2010. Pasina kana nguva ndokubva ndatokasika kutobatira pamuviri. But mukoma, ndakati ndava kugara nemurume wangu, pane umwe musi waakadzoka achibva kubasa, ndakabva ndanzwa kuti sheti yake yaiva neimwe perfume yandainge ndisina kunzwisisa. Saka ndakabva ndatanga kungocherechedza zvinhu zvainge zvakawandisa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti pakunocherechedza hembe dzake paya paanenge achibva kubasa dzinenge dziine kamwe kamunhuwi kana kuti lipstick. Ndo pandakabva ndaziva kuti murume wangu airakidza kuti aiva neumwe mukadzi waainge achidanana naye paside. Pandakaramba ndichingobvunza murume wangu nezvenhau iyi, iye aibva atanga kundiitira hasha, ende zvakabva zvandipa another suspect yekuti murume wangu anorakidza kuti iye ane umwe mukadzi paside. At that time mukoma, murume wangu ainge achitodanana neumwe mukadzi, ende mukadzi uyu waainge achidanana naye ainge atoriwo umwe mukadzi weumwe munhu, ende mukadzi uyu waainge achidanana naye tainge tichitogara padhuze nepadhuze. Mukomanashi, varume vane zvivindi. Aiti paya asati auya kumba aimbotanga aenda obva anotaimira mukadzi uya, hameno kuti vainge vachisangana mumotikari kana kuti vaisangana pai, but mukadzi uyu handizive kuti aipa reason yekuti kudii kumurume wake kuti ange achibuda mumba usiku obva ambotanga onoonana nemurume wangu. Saka vanhu ava vaitorakidza kuti vaitodanana, ende noti zviya zvekutamba but zvekutopengesana. Saka mukadzi uyu ainge ava kuti kana akanditarisa obva aona sekunge inini ndini ndiri kumukonesa kuti ange achitorana nemurume uyo ainge ari wangu panguva yacho iyoyo. Mukadzi uya mukoma akabva atanga kugadzira murume wangu mumba. Murume wangu ainge ava kusandiona sekunge ndainge ndiri munhu. Saka mukunofamba mumaprofita ndaigara ndichingopiwa tsananguro dzekunzi, amai imimi ndiri kuona kuti pane munhu akatora chipfeko chenyu chemukati ndokubva achigadzira, ende chipfeko chenyu chemukati chakabva chazotodzoka mumba menyu mukabva machipfeka. Kuzopfeka kwamakaita chipfeko chenyu ichocho chemukati, murume wenyu akabva atanga kukusemai semasemero aya anoita munhu tsvina yembwa. Ndo masemerwo amunoitwa nemurume wenyu, ende zvinhu izvozvo ndichizviudzwa mukoma, ndakabva ndaona kuti zvose zvandainge ndichiudzwa chainge chiri chokwadi. Panguva yacho iyoyo murume wangu ainge achindisema, noti zvekutamba but zviya zvekurevesa. Dzimwe nguva taikwanisa kutoti kana takarara paya, kana ndikazamawo kuti ndinge ndichibatawo munhu wangu, waitoona kuti haasi kutomboda zvekuti unge uchimuguma. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti
paya pandinenge ndanyanya kunzwa kuti ndava nenzara yemunhurume ndobva ndazama kumanikidza kuita bonde. Murume wangu aitosarudza kundipushira kure uko, obva atoburuka pambedha hameno kuti aibva aenda kupi. Waingonzwa kuti motikari yaibva yaitwa on, murume obva adhiraivha motikari obva abuda. Dzimwe nguva aizokwanisa kudzoka after kana 3 hours ende adzoka paya waizotongoona munhu gone nehope dzinenge dzatova ngonono. Iwewe kuti uchirara manje, pfungwa ndo dzinenge dzava kungopishana kuti saka izvezvi zvatava kana ne3 weeks tisina kana kumboita bonde. Zvandazama kuti ndinge ndichimumanikidza kuti tiite bonde, munhu obva aramwa obva abuda for more than 3 hours. Usiku huno anga ari kupi ainani. Saka mukoma ndakasvika pastage yekuti ndainge ndava kungogara ndichingorwara. Apa panguva yacho mukoma ndainge ndakazvitakura, ndainge ndava kungogara ndichingorwara, makumbo angu nemaoko awa achizvimba. But mukoma in the end ndakazoziva kuti chipfeko chiya chandainge ndichingogara ndichingoudzwa kumaprofita kuti pane munhu akandigadzira nechipfeko changu, izvo murume wangu mukoma, ameno kuti zvii zvaainge akapiwa naamai ivavo. Murume wangu mukoma ndiye ainge akatora penti rangu ndokubva aenda akanoripa girlfriend yake iyoyo. Apa girlfriend yacho yainge itori mukadzi wemunhu, ameno kuti amai ivavo vakabva vaenda kupi nepenti yangu iyoyo. Varume ava mukoma nashi chinhu chinonzi munhurume chakaoma. At that time murume uyo wandainge ndichigara naye haana kana kumbogara andinzwira tsitsi kuti ndainge ndakatakura pamuviri pemwana wake. Haana kana kukwanisa kunzwira tsitsi mwana wake uyo wandainge ndakatakura mudumbu mangu. But akasarudza kuti ange achienda kunofadza girlfriend yake nekumupa penti rangu. Iniwo nekusaziva mukoma zvinoreva kuti penti iroro parakaenda rikanogadzirwa naamai ivavo hapana kana chandakambonotisa. Kunyangwe parakazodzoswa penti iroro hapana kana chandakambonotisa. Asi ndainge ndava kungogara ndichingorwara. Ndaiti kana ndikangosangana nemurume pabonde once in a blue moon, ipapo patinenge tasangana pabonde ndaitanga kuvaviwa mukoma zvekuti ndaikwenya, zvekuti kunyangwe tichida kuzodzokorora taisazokwanisa kudzokorora because mavavirwo acho andinenge ndichiitwa kuzasi kwangu uku zvainge zvisisina kana kumbomira zvakanaka. Dzimwe nguva taikwanisa kuti tamanikidzana kuti tinge tichiita bonde, ndainzwa kumwe kupisa mukati mangu, kupisa kuya kwekuti ndaibva ndati ngatichiregedzai kuita bonde kwacho. Apa treatment yacho yandainge ndichipiwa nemurume mumba yainge iri rough treatment iya yekuti wega unofanira kuti unge uchifunga usiyane neimba yako. Ndakati ndazvara mwana wangu ndokubva ndambozama kushingirira, but ndainge ndava kutambudzwa zvino mukoma. Ndakatambudzwa kusvika ndazosiyira amai vangu mwana aine 8 months. Ndikaona kuti panapa kana ndikaramba ndakagara ndinenge ndava kutozvitsvakira urwere hwakasiyana siyana because ndainge ndava kungogara ndichingochema. Semunhu ainge ava kungogara achingochema, ndakabva ndataura neimwe shamwari yangu yandainge ndakadzidza nayo. Iyo ainge achiziva situation yangu. Semunhu ainge akashungurudzwa nemurume wake for a very long time, akabva andiudza kuti kana uchikwanisa tsvaka mari uye tigare kuno tose. Kana wauya kuno unokwanisa kuzotsvakawo basa ukazvishandira wobva wariritira mwana wako. It was a tough decision mukoma because ndakaenda kunosira amai vangu mwana wangu achiri mudiki, but ndakazviudza kuti hapana kusiri kufa, ndo masiro andakabva ndaita marriage yangu. Asi mukoma ndakarwadziwa nemasiro acho andakaita marriage yangu. Munhurume mukoma, chinhu chinonzi munhurume chakandikandisa mapfumo pasi. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi munhurume akasvika pakundikandisa mapfumo pasi. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Komana Shimurase, I never thought it just come over him, so I'll come back to you again. As good
klasi ndayatsodzamusa pfungwa dzangu ndikaona kuti hapana kwandinosvika ende hapana chandiri kuita. Mwana asingachemi anofira mubereko. I remember last time I told you my story, you understood me, mukandikwanisa kunditumira mari yegrocery. But pane zvandakasiirira ndichifunga kuti ndichakunda on my own. But as it is, it's like I'm breaking down and munokukunyeperai because ndasvika panguva yekugumirwa. I don't even know what to do. Because I think I told you that when my ex-husband left, akatora like zvinhu zvebumba like TV in the fridge. Ende zvakasiyira zvinhu zvemari shoma zvaiti costei mari iri nani. Adaro asati abva tichiri pamwe chete tichiri kuwirirana akaita problem ndobva nditi hapana unoziva anokwanisa kutipawo mari. Aida something like 250 US. I went and looked for help. Pandawana munhu angatipa. So the person akabva ati inini mari ndinogona kukupa but mari yangu unozoiwinza yane interest. So pa 250 akatonoiwinza ya 300 US. I told this guy when I got an eye, my husband, my ex-husband, ndobva ati it's okay to say. So by 250, I'm sorry, I can't help it. I'm crying. So by 250, akati anoda ya 300. Pandakaudza murume wangu akabva ati it's okay toidzosera ndibva tapiwa mari yeyi. So zvakazoitika ndezvekuti takanetsana ndopatikazonetsana before date yekudzosera mari yasvika. Tanetsana ndobva aenda like I told you, akaenda ndisipo akatora zvinhu bumba. I don't want to lie, for the past month, for the past 3 months, I have been managing to pay $50 every month because akati something like chinenge charging month. So I've been paying 50 US interest every month. But right now, this month, I don't even know what to do because rent, Papa Padogara, I am behind. The 2 months. This is the 2nd month. Rent and Namasanayo. I'm not working. Like I told you, bye. I'm not working, so rent nechikafu hatina kubasa nazvo. Chikafu chokumbuko kana zvara muno uko-stress uchingotsvaga kuti ponjikete mwana. Right now, today, zvikoro zvavhuru. My son didn't go to school. Mwana aripo hana vanhu vechikoro because pane stationery iri kudiwa and I can't afford. Hatina mari yacho. Rent iri kudiwa, we need food. Zvechikafu hazvo and everything ndezvimwe, but nyaya iri kutistressa inyaya iyoyi. Iri kutistressa inyaya iyoyi yemari mukomanashi kuti ndoibhadhara nei. I've been managing for the past 3 months to pay my interest $50, but right now handisisina kana plan kana chekuita kana pekutangira. So please, can you post my audio kuma groups enyu? Please hide my identity for my safety. I do want no help. Vanoda kundibatsirawo mari yese 300 US. Hatizivi kuti ndoiwana kupi. Vanokwanisa kundibatsirawo, nyange ndikawana vanokwanisa kundibatsirawo ndishoma zvayo. Ndoshanda ndoishandira mari yacho, handisi kusarudza yemipla wayo.
chero vanokwanisa kubvisawo pashoma ipapo. Handirari mazuva ano nditorine stress about this issue. It's stressing me out kuti munhu wacho anonetsa anenge achitoda mari yake. And I tried to get hold of my so-called ex-husband, but munhu wekuti foni yangu angasasanaire izvezvi akatochinja nhamba because foni yanga haichatopindi. I do have relatives vanhu might think kuti why am I going through this? I do have relatives, but you know when you are asking for help, the most hateful part ndeyekuti munhu wese anenge achingoti handina, hapana anoda kubatsira, handina ukakumbira uno anenge achingoti handina. Ndichikumbira kuti mundipostero kumagroups yenyu if I can get help. I'll try also to look for help kune mamwe magroups evanhu. I'm so much in pain. Sometimes kana ndichimuka ndoyotofunga kuti naye Mwari wangu ndakambouya yotadza chii. For me to be going through this is just a lot. It's a lot. I don't wanna lie. Ndinokumbirawo rubatsiro. Vane shomawo zvayo. Ndokwanisawo ukasanganawo dholara uyu ndobatanidzawo ndoona kuti ndosvikawo papi. Vidari ndo voice note randakatumidzirwa richibva kune mwanasikana uyu. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Kana kuri kunzi munenge muchida kubatsirana naye mwanasikana uyu, please munouya kuinbox kwangu toona kuti mwanasikana uyu angabatsirikana sei. Vidari ndo mamessages andakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.